Welcome back to Zim Confessions Official. Tauya zvakare nemamwe maconfessions. So tisingatambisi time yenyu, ngatinzwe maconfessions edu atauya nawo muzuva ranhasi. Then kana muchinge mateerera, don't forget to subscribe. Brother Honest Murisei, ndiri mukadzi achangobva mukuroorwa. Murume wangu anogara achindibvunza kuti ndakarara nevarume vangani tisati taroorana. Chero hazvo akandiona ndisiri mhandara, asi ndinoona sekuti zvinhu zvisina kana basa mumereji yedu nekuti hapana patingambodzokere kumashure ndikazvichinja. Ndinongonzwa sekuti zvakapfuura zvifanire kuita big issue zvekuti munhu pese paafungira anobvunza mubvunzo iwoyo. Pese paanondibvunza ndinobatikana zvekutadza kana kutaura zvakanaka kuti asanondishorera here. Kana ndikamuudza kuti 2 kana kuti 100 handi zvakangofanana, because chikuru anofanira kungoziva kuti akandiwana ndisiri mhandara. Asi ndinozongoavoida mubvunzo wake. Asi zvikuitika ndezvekuti mubvunzo uyu wava kusvika pakundibhohwa manje, nekuti handione reason yekungondibvunza the same question time and again. Handirambe kuti munhu anogona kunge achida kuziva nezvakaitika kwandiri kudhara, asi handifunge kuti kubvunza vakomana vandakamborara navo kungachinja anything pakati pedu. Handi rudo chairwo ndiro rwamunopanana mave mese kana zvamuchazoronga kuita kumberi pasina kubvunza zvekumashure, nekuti I believe zvakaitika kare zvinosara ikoko. Chero hangu ndakatsikisa dzakawanda, asi kwaive kukuura ka. Is it really important kuti murume wangu angarambe achiita kunge anoda kundirwadzisa nekundibvunza kwake kwaanenge achindiita? Handi zvinonzi another chance so that people move on musingatarisi shure, pasina kutongeswa nezvakapfuura. Zvimwe kuda anopfurirwa neshamwari dzake kundiita zvese zvaanondiita izvi. Manje ndiri kufunga kubhana kutishanyira kweshamwari dzake pamba pedu, nekuti kuhama dzake hapana wandinofungira kuti angamupe that influence. Ndizvo zviriko kudzimba dzenyu here izvi, asikana? Kune avo vakaroorwa vasiri vasikana vakakwana, muri kuzvigona sei? Ndibvunzireiwo nyaya yangu iyi mukoma. Ndinoda kukupai advice vanzvadzi, but ndikutoshaya neniwo pekutangira. Saka mukutaura kuti muda kubhana shamwari dzake, mukadzibhana ndipo paachazoregedza here mubvunzo wake, because like kana akatotanga kubvunza kudhara achiramba achibvunza, handisi kuona kunge achamira kubvunza mubvunzo iwoyo kusvikira awana maansazi aanenge achida kana kuti aanenge agutsikana nawo. Chero mukamuudza zvinhu zvamunenge mamuudza akasagutsikana nazvo, achangoramba achingokubvunzai chete. So hatizozive kuti what is going to happen next. Tinzwe nyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira yakadai izvi. Ndepi wamai, handina hangu confession asi ndoda kutsiura. Ndapota masingle mothers, musanetse vakomana vamunenge muchidanana navo nekuda mari yestationery yevana venyu, school fees kana grocery, nekuti vana ivavo vanana baba vavo handi. Unoti inini ndinowana kupi kana muridzi wemwana achishaya? Idzi inyaya dzamunofanira kugadzisana naana baba vevana venyu, kwete kuti mutsvagire isusu maboyfriend enyu mutoro usina basa. Mukomana wako haasi baby daddy, saka hazvina kunaka kuti umubate-bate nemaresponsibilities aasingafanire kuita. Hongu kana achida kukubatsira anokubatsira ega nemwoyo wake, asi hazvirevi kuti rave basa rake rekusapota vana vasiri vake. Rudo harufanire kuve transactional zvekuti ukadanana kana kuroorana nesingle mother zvinoreva kuti watotora maresponsibility ese including evana vake. Kana baby daddy varipo, ita zvese zvokugadzirisa nyaya idzi navo, kwete kuti mukomana wako anzi ndiye anofanira kutakura mutoro wese. Let love be love, isina chipomerwa. Kana kuva rudo runoitwa nechipawa rwechidzvinyiriri, uchidzvinyirira rimwe side, mumwe waunenge uchidanana naye. Asi ngapave nekunzwisisana, kudanana nekuremekedzana. That's all zvandiri kuda kungotaurawo. Kana zvichiita mozoisenda, let me know ndinzwe kuti vamwe vanoti kudii mucomment section. Ndo zvatakatumirwawo nabrother vedu ava. Hanzi to masingle mothers, handina hangu comment. Tinzwe nyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira yakadai izvi. Makadini mukoma? Pane imwe confession yandakambonzwa yekuti vakadzi vazhinji vakabuda mudzimba vanotoshuvira kuti dai vadzokera, and that is very true. Ndinobvumirana naye munhu iyeye.
and ngachive chidzidzo kune vakadzi vose vakaroorwa vachiri mudzimba. So chandakazoongorora ndikaona ndechekuti haazi mukadzi wese akabuda mumereji aitambudzwa kana kushungurudzwa. Vamwe vedu seni hangu pesinali ndakabatwa ndichihurira murume, ndikati kuhura chete ndatorerutsa. Murume akatondisvikira ndakabatiswa madziro, mutambo uchitotsva. Murume wangu aitondiitira zvese, hapana chandaishaya. Asi kana shave rabata rabata. That time ndainge nditori ne I don't care attitude. Asi ndakazoona zvese hazvina maturo. Madzingirwo acho andakazoitwa ndichibuda ndisina kana chinhu aitonyadzisa. Vazhinji vedu takapindana nayo nhau iyi, asi tinonyara kureurura chokwadi. Ndosaka uchiona vakadzi vakawanda vachidada nekuve mvana oro kuve single pasocial media sekunge chinhu chinofadza oro kushamisira, vachiita kunge pavakamboroorwa vainge vamanikidzwa. Asi chokwadi ndechekuti vazhinji vedu tinonyeba. We go to the world toita sekunge tiri vanhu vanofara chaizvo nezvatiri, but that is not true. We are as weak as men kusatogona kugara tega, and hatigone kuzviratidza. Kana tikapiwa mukana wekudzokera kuvarume wedu, tinomhanya tichidzokera nemisodzi yekufara. Nokuti chokwadi murume anokosha mukati memusha. Ndinozvidemba zvikuru ndakakanganisira murume aindida, aindichengeta, asi ndakamuitira upfeve. Izvezvi handitozive kuti vanhukadzi anovaona sei mumaziso ake, kana kuti akazorora here, handina ruzivo. I worry a lot about his mental health. Ndakaona murume wangu sembwa, ndakaona rudo rwake serwainge rusina basa. Asi zvinhu izvi zvakazondikuvadza pandakarambwa, ndabatwa, ndichizosvika pakudzingwa mumba mangu semunhu ane vhairasi isingarapiki. Ndakaremerwa, ndichiziva kuti handisisina kwekuenda dhani kwangu kwandakaberekerwa. Kunyeba on social media hakuzi kupodza mwoyo wangu, hakusi kana kugadzirisa marwadzo ekushayiwa murume anokuda sezvandaiitwa. Ndinoziva kuti ndakazvikanganisira, uye ndiri kugara neguilt yeizvozvo. Ndiri pano kuti ndikuudzei imi vakadzi vose vakaroorwa. Idai varume venyu, simbisai dzimba dzenyu, murume anokosha. Ukamushaya unonzwa musiyano. Ngatiregei kutsvaga rumwe rudo kunze, nekuti hazvizopere mushe. Chokwadi chiri pamberi penyu. Iko kuve independent kwatinochemera, kudada kwekuti tiri single, ngatisiyanei nazvo nekuti hazvina mufaro wazvinazvo. Kana uchine murume anokukoshesa, murumbidze, umude, umuchengetedze. Usamboite sezvandakaita, nekuti ukadzingwa mumba waita chifambi, hausi kuenda kuholiday kwekuti unozodzoka paunenge wadira. Mumba mani imomo, uri kuenda kumarwadzo ndikuudzei, oro ndingati uri kuenda kuurombo hwerudo. Reurura usati wadzingwa, chinja usati wadzoserwa kwaunobva, nekuti kudzokera hakuzi nyore, ndiwayo mashoma andinawo. Thank you for your advice. Ane nzeve anzwa. Tisangane zvakare pane chimwe chikamu. Ndo maconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi.